kazwai emhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Today is just another new day. Kuzita ndinonzi Andrew Neshamba. Tirimo muchirongwa another level. Asi ndakanganisa zvikuru kutanga kuzviziisa ndisati ndasvika kuna maboy. Chira. Unjani Shumba? Aiwa ndinosimba ini zviri sei? Ngiyaphila. Muli yeZimbabwe ngiyalibingelela ngethemba lasibona namuhla phela sesikwelinye ilanga lapho sihamba phela sihlali phansi lo Shumba sebe samuthi phela lihlale lina lithokozele ezindlini zenu. Namhlanje labona ukuthi vele ngiwela leziyana ingoma ezithandwa ngoShumba. Chiripo kachera. Ndichekuti tingadai tagara pasi pamasofa asi nyaya iri pano ihombe. Kunyepera haidogara pasi inotoda kuti tinge tichimira. Ongo muri yeZimbabwe tirimo muchirongwa another level. Tinaye muimbi wenyu Peter Moyo. Peter Dewa Moyo ndokudza kuti vana Moyo ndovana sekuru vacho dzungu rega dzungu rinozadza bhazi. Chera vana Moyo vese vatanga isangana navo vaimbi kusara kwanhasi patasangana neng'anga inonzi Moyo gono so yeZimbabwe ngiyathemba lezo Shumba ekhuluma ukuthi namhla sibuye Peter Moyo igwe atasaluta sekuru regai tinyasokusirai mukana wokuti mutaure muri mega nekuti kana takakuunganirai so munogona kupedzisira motya. Plus I don't feel secure kana Chera vachingomira. Havana Chera ndiona kutumbura ka. Oh, okay. Pesa muri vazukuru. All right, sekuru. Mirai tikusirei mukana. Baba zino irema irari. Amapare ndisele mundo iwa. Baba zino irema. Makadi muri Zimbabwe sara kundoitwa Peter Moyo. Nekutakataka express nokomana mucheno mwana nzambe mwana bela mwana pikoko angoti mazitacho akareba manje tingatoita 5 hours tinotaura nezvazvo. Ndoitwa Peter Moyo ndakaberekwa mukwekwe ndiri mwana waTongai Moyo. Makore angu anoita 33 years. Ndakazvarwa 1989 paKwekwe General Hospital. Ndakapinda mumanzi 2011 mushure mokunge baba washaika. First album rangu ndakazouya 2015. So kusvika pari nhasi ndine album anokwanira kuita 5. Star ndiroro Dewa Music chiringoendera mberi. Taane chimwewo chimufana chedu futi chinonzi Tongai Junior futi chiri kusumudzirawo papo futi chingoenda nechi nelegacy yababa chienda kure. Saka tingati kwa Moyo vari kutagura legacy yababa muri vangani? Sofa tiri vaviri. Tinavo vamwewo vanofarirawo vakainspirwa naDewa vanoimbawo kunge Dewa. But kumuri yaDewa chitaura kuburikidza kwekusvarwa kweropa tiri vaviri chete. Right. Pama albums enyu tingade kuziva kuti nemakore awo kuti ekutanga rekutanga rakauya 2013 rinonzi Mushonga Mukuru. Then rimwe rakazouya 2015 rinonzi Mabasa Amari. Then 2017 kwakauya Mupomo Konzi. Then 2018 kwakauya Murozvi Mukuru. Then rakapedzisira kuita iri ndo tikaitawo nevanhu vakasiyana vana Baba Harare nana Freeman ronzi Mupomo Konzi futi. Tichitarisa chikwata chenyu chamuinacho nechakasiyiwa namudhara tikati pane machanges here aripo kana kuti chingori zvachiri chine vanhu vangani group renyu rine vanhu vakawanda zvakadini? So far tiri 18. Vamwe vakati chinjei zvavo especially vabati vemagitari nevekutamba vakati chinjei but vakawandawo zvavo vakasiyiwa namudhara vachingoripo kuburikidza kwakaita vana Spencer Kumbulani vana Tendai Chaparongo vanhu vanomuziva vachiti Yamatele Evidence Charakubu vanhu vanomuziva vachiti Jawi naGift Katolika vamwe vanomuziva vachiti Shiga. Saka tingati hapana change hombe. Hapana change hombe chakasiyiwa namudhara. Jeni yemusic kubva muchitanga zvakamira sei, yakarema sei kana kuti muri kufambawo nayo sei? Jeni ine makata nematero dzimwe nguva tinombohwina dzimwe nguva tomboluza, but tine mapromoters akaita sana Chipaza na Joshua Zveri, vana Isa Mfumi, vana Kosi Rose,
ndo vanhu vakashanda naMudhara kubva makare kare nanhasi vachingomira nesu but yeah pamutara yeah pamutara apa aha right saka tingati mune here zvamunoti izvi ndo zvakakuomerai plus tikumboona makumboenda muchiekta makuda kuti akapfupi here sekuti basa rakanaka vana takutonzi Moyo kutoziva mutupo wangu musikana ndandipisira mwana kufura makusera kudai not as such but Lorraine muzukuru wechera muzukuru wanadhiwa futi sati chingobetsera muzukuru edu but kumusic ndokwedu chaiko ndoziva sekuru zvimwe zvese mungarasike but pajezi ramakapfeka iro aiwa muri correct ayo majezi anobva kumafans but haindiri weMan City zvangu majezi akapuwa nefans haufangi kuzoramba unopfeka but haisiri weMan City saka aiwa hapana zvamunonyatsoziva nai aiwa nandafunga kuti ndo chinohwani chamunonyatsokwanisa ichocho right saka sekuru right tadzoka pamimhanzi mavidheos enyu tinoona tingangoti makangoendera mberi nestyle yaMudhara ya zvinhu zvatangosiyirwa zvirimo muropa pakangosiyirwa naMudhara pakuchena ipapo techingoendawo tikuona like vafana vezimudhanso vakopa wokuchena nekuti havachatukantukani bozi vanenge vachiteedzerawo masere ekusungura kwako tikuona vamwe vesunguro vari kusumukawo vakuteedzera kuita sadhewa sazvingoratidza kuti dhewa angari brand guru angari murozi mukuru chaicho aiwa ando vaitungamirira Zimbabwe pakuchena kudhara vanhu vaingopukuta netauro enda kubasa but dhewa ndiyakazoudza vanhu kuti aiwa unotofunga kutogezawo kuti uende kubasa pane mumhanzi wenyu wandambenga ndichiteerera zvangu kunge makuridza rege uyezve paine mukadzi anga achiimba ipapo iyengeri andakunzwisa kuti alright Peter Moyo uyu kaona ini pandakasiyiwa ndakasiyiwa ndichimba sungura but tiri kumbawo tine zvinotoya mupfungwa medu sinei nesungura saka tinongozvirekodha kuti mhuri yeZimbabwe idi izvinziro tine vanhu vakawanda ritosapotawo musambo wemuzipozi takaimba paalbum ratakaita rinonzi mixed bag rakabuda muna February rine rege rine contemporary rine gospel saka vanhu aringori sapotora ngodaro because zvinhu zvekuti zvikauya mupfungwa medu hakuna kwekuzviisa tinongozviimba mhuri yeZimbabwe kuti iteerera so far tingati pamaalbums enyu ndeipi yamunoti ndo the best album imimi muchireta mega uyezve yamunoti iyi ndo yakafarwa neveruzhinji ndinofunga kuti maybe first album nelast album randaita iri maratings acho vanhu vakawanda nenge vari kurifarira and especially nekuti vanhu especially munhu vashoma imbi vesungura vaiita zvemakolabo stereke but paalbum randapedzisira kuita iri takatoitawo makolabo dana Freeman song inonzi Rufu then inonzi Sylvia ndakaimbaona Baba Harare naMadhizi saka zvinhu zvakafarwawo nevanhu vakawanda ruzhinji yes ndingati pamakolabo so far maita song yatingati ndo yadarika dzese pakurisivhwa neveruzhinji ndeipi so far dziri kuita makwikwi yandakapedzisira kuita iyo ina Freeman inonzi Rufu neyandakaita naBaba Harare naMadhizi inonzi Sylvia kune vaimbi vesungura variko nhasi uno ndevapi vamunatsoti ava ndofunga ndo vari kunyatsotora genre kuenda mberi sungura mukatarisa kuti sungura kubva kwaikatanga chaiko tichibva kumasuresure kunana Dembo tichiuya kumazera akazoya vana Mudhara wangu nana Macheso tichizoya muzera yataveyo iri kutoita ichitochinja ichitovandudzwa wataridza inini sungura ndotoimbawo itori sungura yakatosiyana inoimbwa naMakungwazi nesungura yakatosiyana inoimbwawo naSimon Mutambi nesungura ndotoimbwawo naRomeo Gaza kana naSenator but yese ingori sungura vamwe zvakare vanoti imi hamusi kutora music serious sematorwa yaitwa naMudhara wenyu chokwadi here chinonetsa ndechekuti chinonzi serious cheap because kutaura vana Mudhara vedu vachiri vapenyu kwakusina Facebook kwakusina WhatsApp saka munhu iwe ukandiona pasocial media ndichisenda mapicture ndiri kumusha kana chinofanira ndisi serious but zvati tikaona naMudhara vedu musingazvioni mamusingazivi maybe vaigona kutova vachitoswera vari mushabhini vachomwa doro saka chinonzi serious handichizii kuti ime muchitaura kuti tinochidii saka vakati explain chinonzi serious kuita sei tozowadza kuti aiwa serious togona kuchiita chinhu chacho hongo muri yeZimbabwe muri kuvanzwa kule vangu vari kutaura hanzi izvo serious
yakagara tingori nayo, asi kungoti zvamunotora tichita ndo zvamunogona kufunga kuti hatisi serious. Vachelestani muli yezimbabwe ngiyathemba namhlanje liyazibonela njengoba ngitshila ukuthi namhla silo Peter Moyo. Ngiyathemba abaningi liyamazi ukuthi uya-actor, uyahlabela, ngumuntu nje oyenza into ezitshiyeneyo, ngumuntu oyi-one, and waba lama collaborations amaningi lapha ehlabelo baba Harare Freeman lo munye nje sengimkhohlwa ibizo lakhe, but hayi uthi yena music yesungura uyalayo phambili njengoba lili life ayalitshelwa mbani ngubabakhe. So muli yeZimbabwe ngiyathemba lapha elikhona kulabanye labana abajala uthi hayi akasekho serious ngemusic yakhe, hayi uthi yena i-serious kakwazi uthi lithi serious iphi ngoba ekhula obabakhe besakhula kongelabo social media, so babekwenza lalingakuboni, so khathe selicompare yena lo babakhe. Iye zvinezvi ndiri kunzwa ndichada kuti wagotitsanangurira ipapo. Musakanganuka muri yeZimbabwe kuti chikamu chatakuda kusvika ndechenyu chiya chamunofarira, chamunenge muchipawo macontributions enyu kumuimbi. Asi tisati tasvika ipapo ndiri kunzwa mumotokari muri kurira nziyo dzamudhara. Sei musiri kuridza dzenyu timbonzwa dzenyu dzamunenge muchirova? Sei muri kufamba muchiridza dzamudhara? Iflash ndine masongs ese. Sapata svikawo masvika chitoriro yamudhara. Sekuri munombonyasita serious here. Kazhinji ndechito ndi serious, but vanhu ndo asiri serious nekuita serious neni. Right. Tikuendera mberi nechirongwa. Sekuru, chikamu chatapinda zvinezvi chinobva kumafans enyu uyezve mafans eDrewmas Media. Mubvunzo wokutanga uri kubva kuna anonzi Agrippa ari paSouth Africa. Hanzi sei Peter achipindura nekutuka vanhu pasocial media? Anodi kungonyarara cause vanhu angavatevedzere vese zvavanoda. I like him so much. Ndorwadziwa kana achituka vanhu. Kudhara maigona kutuka tonga imoyo because anga sina Facebook ne WhatsApp andi. Ina ndikwanisa kufa ne depression because unondituka. Kana usingandifarira undifaririka, but chireka kuya kapa Facebook pangu kuti ndituke kundinyarara. Indikafa ne depression asara chichengeta vana vangu ndiani ndongokutukawo. Ina mlake mira. Andini mira kwaritarisa kana usina kugeza nozvo usina kugeza. Inokanituka ndokutuka back. Kwanifarira ndokufarira back. Kwanipa respect ndokupa respect back. Because hapana munhu akazwa panyika nyinza anofema Moyo gold. Tanofanira kutuka umwe munhu. Hakuna akakosha darika umwe munhu panyika. Kwanituka nokutukawo. Mashoko anofadza, mashoko anosekesa kubva kuna Sekuru. Hanzi ine uyu anonzi Apiri from South Africa zvakare. Nai mukoma Peter, tichangoti gaga mibvunzo mishoma nekuda kwenguva dzedu dzasvika pasina kumira zvakanaka. Hanzi nai mukoma Peter, mimanzi yenyu munorotswa here oro yakasiyiwa yanyorwa nababa venyu vanova ndoona vamuri kuteedzera dressing kana jive kekuita sekunge but something like that. Music yangu inoya kwakawanda imwe inoya nditori mumota ndichitozvidhakwirawo, imwe inoya nditori pastage, imwe inoyawo makuseni ndichitotsvaira mumba, imwe inoya mukutaura kwevanhu kungonzwa kuti ndingataura zvakati. Saka music inosiyana but chandoziva ndichikuti ina handisana mbonyora song pasi kana kunyora pabepa, zvangu zvese zviri musoro. Then another question yaari kuendera mberi nayo, hanzi ndombokunzwai muchiita seguwa pasocial media, so kwenyu ndekupi kochaiko kumakuwa pasocial media oro kumimhanzi? Uyezve mubvunzo wake wokupedzisira kana contribution yake yekupedzisira ati ndakambonzwa sekunge Makingwazi akamboti imi muri mwana wemunhu aiva muimbi, saka wamunofanirwa kukwikwidzana naye mwana wake. Mashoko aya akasvikawo nekwamuri here? Munoti chiiwo nawo? Ndi Apiri Gede paSouth Africa. Chekutanga iye ari kutondibvunzawo wacho akabva kubasa anotonopa mukadzi wake kuti atengese matomati kati avhure imwe kambani yekutengesa mawardrobe. Ndozvandiri kungoitawo, ndoita acting, ndoimba, kungovabva kwatiri kuita tese.
mangwavhira ari ngoita ndkwandiri ngoitawo. Then second makingwazi pakati ndiri mwana wemimbi. I think asingazivi kuti ndiri mwana wemimbi munhu asingagari muZimbabwe. Because baba wangu anga ari muimbi. Uyo anonzi Vince ari paJozi. Hanzi zvoni mungakwanisa kutitaurawo here zvemhuri yenyu, makaroora here uyezve mune mhuri yakakura sei kana makaroora? Uya ndatanga kubvunza kuti iye akaroora here first. Ndogona kuudza ndakaroora munhu wobva wazotanga kuda kupfimba mukadzi wangu. Iye akaroora here. Nhasi mbabvu dzinogona kurwadza handizvo here chera? Ndizvozvo muzukuru, nhasi wava muzukuru kozi ndiri mai vako. Nekuti uri muzukuru wako waMoyo. Saka unokoshesa ukama uyu. Hanzi neuyu ari muno muZimbabwe. I understand that Peter is partly involved in the field of acting. Zviya zvavanoita naLorraine, and the other hand tinomuziva kumimhanzi. Mubvunzo wangu unoti mune chokwadi here chekuti zvose izvi munozvikwanisa kuzviita zvichizova zvinhu zvinovandudza upenyu hwenyu? Madi makwanisa kuita identify a specific area of specialization, either June alright, ndofunga foni yake hamene zvayazomuitira either kune zvemimhanzi or acting. However, I guess kumusic kuri nani since makatogara makurirwa zhira nababa venyu. Ndini Tapiwa pachitungwiza. Zvinofadza vari vana Jay-Z kuti vakaimba voenda kuacting munovapa malove nemalikes. Zvaya muZimbabwe makutibvunza kuti tozvikwanisa here? Alright, sekuru. Inansi ndabvunza makuti kunge ndida kubvunzai. Hanzi neuya ari kuSouth Africa ine hangu handina mubvunzo pana Peter, asi kumukwazisa hangu chete ndimutingwende pabhikita apo. Hanzi kwaziwa. Vamwe vahanzi kwainagire muti yes Peter upenyu huri sei? Vese ava vangori mhoro Peter. Then this one hanzi ndakango anonzano uyu Z. Ndingangodawo kubvunza kuti pamusic yake ari kuita zvekurota here? Wapindurwa iwoyo. Ko zvekuacta wakangokura uchizviita here kana kuti zvakazongouyawo wakura? Ndatenda hangu pamasvingo apa Dewa. I think munhu akaita identify kuacta ndiLorraine Goy. Munhu akaona because aiwanza kungoactisa vaimba vakawanda. So musi wakazoacta neni akangoti kule madima amboita zveacting. But ini ndakakura chitamba bhora. Ndozvandakura ndichiita. Okay, kana mudhara iwe nakuti handiti? Dzaidze bhora. Remember ndine mapictures ake atakatorwa tiri kunhandare yeGwanziwa. Right. Hanzi naengineer ari kuSouth Africa ndokumbirawo kuziva kuti vari kushanda sei naTongai Obert Moyo, sezvo umwe neumwe ari kuimba ari kwake ega. Zvakamira sei pazita rechikwata Utakataka Express yaPeter neyaObert? Imwe chete here kana kuti kufanana kwemazita chete? Ndini sekuru Jasi paRustenburg, South Africa. Atozvipindura inga wana handati kune Utakataka yaPeter neyaObert. Okay. Saka dzakasiyana. Okay. Mazvizwa hanzi aiwa magroups akatoita seiwayo akatosiyana. Ndasarwa nemibvunzo miri chete ndobva ndavharisa kumibvunzo. Hanzizvo ko relationship yenyu nayoung brother Tongai yakamira sei? Makabatana here? Batana maoko here kana kuti? Ndofunga ari kubvunza kuti muri pamwe chete here mukushanda kwenyu hameno? Handizivi. Then Baba Patience. Hanzi makadi Moyo Dewa. Mubvunzo wangu unoti Dewa mune mhuri here
uye nemufana wenyu uya Albert munoda kuzotiburisirawo nziyo muri pamwe chete zvarini baba Patience Zimhungu pazaka kundanga. I think pakuzoburitsa song tritese nguva ndo mhinduro. Nguva ikakwana zvichaitika. Okay. Right, hanzi nguva ikakwana zvinogona kunge zvichiitika. Hanzi nababa Patience kuSouth Africa mukuzvifambisawo sei cause takambonzwa kuti maimbova mutambi webhora. Saka magitare ndofunga nhau iyo yabatwa kudhara. Hanzi Dewa imi naLorraine Guyo ndezvekuekta madrama kana kuti pane zvimwe. Zvimwe zvakada sei zvokuba zvokuroya zvokuda sei. Amen. Ndimunga kutsanangure zvimwe zviripo. Hapo ndinoda kupindura zvandabvunziwa. Poza kati kune zvimwe zvinosiyana. Poza kune zvimwe zvokuba zvokuroya zvokunyeya. Saifa wangoti gaga to muto gaga. Okay. Uyu ari kuti ndishane hanzi ndodawo kubvunza kuti ushamwari hwake naSliza wekuBotswana naLorraine Guyo wakamira sei? Wakamira kuti Sliza ndi Sliza, Lorraine ndi Lorraine. Uyu mese muri ma-artist. Okay. Alright. Chera ndofunga mubvunza nachitaura inini yakwana. Nekuti tikaramba tidaiso tinogona kusvika kukupedzesera kumapena plus sekuru wacho haana mhinduro yanyazodipa vane 1 here mhinduro. Nhai sekuru mune mhinduro 1 yamatipa here sofa? Ndokazvitiudza vanhu kuti ona ini vanhu vandoimbira nini. Ona zvamafanira kuti munhu anotenga newspaper. Munhu iye anogona akatodzidza kudarika munhu atonyera newspaper waize. Ukaona munhu andochiudza kuti anoteerera Peter Moyo, munhu iye zvandatopindura anenge atonzwisisa. Hazina kuinzwisisa iye anofanira kutotsvaka mumwe muimbi mudaro. Wekuteerera. Oenda kune izvo zvaanogona kunzwisisa. Pozi papa kuvaimbi vangu inini kuva mafanzi angu ndatopedzera takaenda. Muri kuzvinzwa ka amuri yeZimbabwe ndatizwa maine mwana wambomira pamwe chete because inini ndikada kupindira nyaya dzakadaro. Chera munoti kudii? Chera ni mbuya ndiri muzukuru ka. Oh. Alright. Saka vasi mai. Nai chera. Indiri nzimbe kana unogona kutovhuna. Nai chera. Zvataurwa nemuzukuru wenyu sofa munotiwo kudii nazvo? Semuzukuru ndinomuzwisisa. Matauro akakura chidaro saka ndinomuzwisisa sambuya. Hongo muri yeZimbabwe ndofunga manzwa kunzwisiswa kunoitwa muzukuru. Inini ndiri muzukuru. Imi muri ambuya? Uyu ka? Inini ndisekuru. Bari ndiriikwa huko. Ndiriikwa. Okay. Pane zvamene ushona yacho yatondikonfuse musoro. Uye zvakana chinonzi ipwa handizoti inzimbe here kana kuti. Ipwa nenzimbe zvakatosiyana. Zvakasiyana. Manakiro. Zvinozoda kuti bhozi dzese dzinozongobuda mutu. Zvangofanana. Tesi ndorosiyana. Hongo muri yeZimbabwe ndicho chirongwa chatanga inacho another level yenge iri another level for real kunyepa here naichera hausi kunyepa mudhara level yesungura here kana kuti mune Zimbabwe ngetemba lizizwele awadebele mbuzo lizwile namhlanje phela silo Peter Moyo sithe sizwe phela ukuthi yena ungubani kusukisela izwaleze efika namhlanje le mbuzo yenu ngiyathemba abadebe buza liphendulekile lathola phela lisuthiseka ngembuzo yenu. Asi chandoda kukuimbisai muri yeZimbabwe ndechekuti nhasi ndawana sekuru vachimhanya ndichazonyasovabata tonyasogara pasi tochitaura izve kupindura vachiita kunge vari kuekitaka izvi ticheta twasiyane nayo. Aiyo ndachitopindura baba chandakatozoona ndechekuti vanhu havasitori serious nekundiita serious nini. Ine ndori serious but ivo vanhu ndovasitori serious. Havakutori serious. Saiyo handikwanisi kuti iite mhosva yangu because ine nditori serious. Amona pamba nduye baba ndatodriver kubva kumba handina kuzogesa but ndangopukuta ndidi nduye muri serious. Nditori serious ndatoya baba. Ivo vanhu ndovasingangonitori serious but nditori serious.
torai sekuru wangu serious. Handizvo here chera? Ndizvo. Vanofanira kutora sekuru wangu serious. So Drewmas Media Taking you to another level. Nhasi tanga tiri pane rimwe level. Kubva kuandiri chera naShumba. Tonana mune zvimwe zvirongwa sekuru atatenda zvikuru. Ndaisa zvanza. Akungoti ndebva muna henyu dzakawanda. Ndakadzigera last week. Alright. Dzadziripo. Ndisati ndabva ndichingokumbira mundimbiro 1 kambo kamunoda. Unodai vaimba mahara kuti aifa nenzara. Ndoda mari, ndoda kubvisa mari iyoyo. 20. Asi handina assurance manje. Haizvinoitika because kune vanhu vezimudzi vanotozviita kuti anopiwa mari urega kuenda kushow. Zvinotoitika izvi. Saka chera hapana kuimba. Aiwa maita basa muri yeZimbabwe, ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.